project, which can be implemented in rural areas, let us support that person. Let us support them. As we speak, we are building incubators because we believe that we need to make sure that we give those incubators to villagers. This is something we have abandoned. We did the training. Say, guys, here is the incubator. Start your own chicken project. These are the issues. Mangwana ni maZimbabwe kwesi kwa muruku atitaurei. Ya, atitaurei nyaya dziri kunetsa kumusha kwedu. Inzwai maZimbabwe nyaya idzi. Vana ava vatiri kunetsana nava. Tuda kukumbira pasi rese. Kuti dai takwanisa kuvabvisa gore rino chet. Hatina matei. Ya, ninganga ninganga nevaroi nevaroi vanogona zvavanogona. Yasvika nguva yekuti muchiita mabasa enyu because hakuna chichatibatsira kuti tipinde muZimbabwe itsva. Tinotofanira kuti anoziya zvaanoziya ndaachiita. Vanhu vaenda. Tarisai muone kuba kwacho kwakapfuuridza. Vana vake vese matwins ava vari kupinza zvinhu. Vari kusmuggle zvinhu kubva kuSouth Africa vabhadhare duty. Family yake yese iri kuba. Ndoni zvikubuda. Tinoda kuti maZimbabwe muita mugare muri awe. Kwese kwamuri. Vana vake pane mwana wake musikana tsotsi inobana chigumba. Ya, pozoita vakomana ava vari kupinza zvinhu. Mumwe wacho hanzi anopinza zvinhu zvisina kubhadhara duty every day. Tinoda kuti maZimbabwe muite away kwese kwamuri. Vari kumabhodha makaona zvinhu zvichinzi zvamunangwa kwandizvo mwana wake. Ndizve mwana wake, saka chenjerai kwese kwamuri maZimbabwe. Muri kubirwa zvinhu izvi day and night. Ndozvo zvandinoda kuti muzive izvi. Hakuna asiri kuba kubvira mukadzi wake imbavha. Ndinoda kuti muzive zvinhu izvi maZimbabwe. Kana mukadzi wake imbavha nevana vake vese. Vanhu ava tinotofanira kutoprotesta kuti vakurumidze zvavo kusungwa vanhu ava. Ya, vanhu ava vane 4 decades vachiuraya nyika ka. 4. Havana utanga nhasi vakatanga kuba musi wakangoregera Smith. Ndivo vakatanga kuba. Hapana chimwe chinhu chavakauya nacho kunza kwokuba nekuponda vanhu. Zvino yasvika nguva yekuti Zimbabwe iite free. Ibude mukanwa meshumba matsotsi. Rhodesian government yaitori nani pane matsotsi ari pai. Yaive nani. Resi zimwe yanga iripo but waenda kumba uchinorara. Vanhu vakanga vasingatize munyika. Vanhu vakanga vasingafire mumaforeign countries zvaunzwa nevanhu vaya. Vanhu avauya vakaipa chet. Hapana chakambotinakira kwatiri kusvikira tatoprotesta chet.
Wherever you are kana uri muZimbabwe ziva kuti answer yako ndiye kuto protesta chete zvaitwa kukenya izvi. Kusvikira matsotsi aenda atina imwe option. Atina imwe option. Ya, kune vari kuterera news, muri kuzvinzwa here? Kuti kune maZimbabweni mamwe ari kunza afira kunana Mexican. Ya, vanobviswa nei kunana Mexican ikoko? Vakatize chii kubva kumusha kwavo kuZimbabwe? Zvinhu zvese izvozvo ndinoda kuti munzwe maZimbabwe. Kune vaya vanotaura kuti zano, zano, zano. Tinoda kuti vanzwe zvinhu izvi. Tarisai vamwe venyu vanasikana nevanakomana vakufira mumaforeign countries. Vamwe vari kufira as far as Mexico next to America. Vanobva neikoko chachituna. Ndiana ane mari dzokukwidza madead body ese iwayo kubva kunana Mexico kuti vauye kuZimbabwe. Mari yacho inobva kupi? Vakambotizei munyika mavo vanhu vese ivavo vari kufira abroad ivavo. Chii chavakatiza? Ndo maanza zvamunofanira kubvunza zvimadhongu izvi zviripo zvimadhongu izvi. Zvakava zvichinyepa kuti murungu akaipa chiita zvokubunzira independence what zvese izvi so bullshit. Hapana chatakaona kuya kwavavo. Vakauya nenhamo. Nhasi unowu nyika yese yakutaura kuti chibudaika. Chibudai. Budai, budai, hapana kuti titongei budai, tatenda, takwana nezvamaita. Budai, mugovernment. Hamubvumirwe mugovernment muri mbavha mese. Tiri kuedza kutaura izvi usiku nemasikati. Muri mbavha ivi, hamusi vanhu vanofanira kugara nevanhu, vese vanhu ivavava. Vanozviti kumacomrades, comrades ava. Ndo vanhu vaspoirira game kumunhu wese. Nepolitics dzavo dzavakauya nadzavo. Dzekutyidzira vana veZimbabwe, dzekuponda vamwe. Nhasi nyika haisina kana ground rebhora. Nhasi nyika haisina kana mvura muDzimba. Nhasi nyika haisina chainacho. Tinoramba tichitaura chet kusvikira maenda imatsotsini. Hapana rakanaka ramakauya narapo. Chii chamunoda kuramba munyinyepera vanhu muchigara panzvimbo yamusiri? Hapana akavhotera zvinhu zvakaipa izvi. Hapana anozvida zviri kuitwa nechipati ichi. Ndiri kutaura zvese zvandiri kutaura izvi kuti kwese the whole world hakusina kusina guva remuZimbabwe pamusana pani, pamusana pematsotsi iwaya. Vanhu vari kutiza muZimbabwe as far as Mexico, as far as Brazil. MaZimbabweans are all over the world. Pamzana pe chi. Pamzana pe gudo runonzi Nelson Munangwagwa. Babuni. Chicho ono ziva iwewe nezwe kutongwa kwenyika iwe. Ma groups ese pasirese ese ari kukondema kana IMF achadi kunzwa nezvako. Chicho ari kugarira ipapo. Ndo mubvunzo watinoda kunzwa. Wakaiswa nani? Wakaiswa nani ipapo? Titaurire munhu akakuisa ipapo. Zvako zvese zvechibharo zvauri kuita maZimbabweans izvi. Zvokuvamanikidza zvechibharo ndozvasvitsa nyika mune taisireva mairu. Zvino tinoda kukubvisa, tinoda kumobhoraiza vanhu. Vanhu musadzokere kumashure, tererai zvatiri kutaura. End goal ndeyekubata Munangagwa naadzimai ake nevana vake vachinofesa music nekuuraya kwavakaita economy nekuponda kwavaita vana vemuZimbabwe. Ndo end goal yacho chete. Hakuna kumwe kwatoda kuti zvinange. Ndo kwatoda kuti zviperere ikoko. Vari zvino vachiri kudana chaizvo, havasi kuziva kuti mhepo iri kusumuka every day, every minute. Hatichadi kunzwa nezvenyu muri mabastards. Tererai kana Joshua Ngoma akazvitaura izvi kuma 84-85 avatonge nyika vanofoma magurupu ekuti hanzi branchi chii, branchi chii, vachirikruta vanhu vachipa manyika ese madivision. Munoenda kuseri branchi rakati, branchi rakati, kuunganidza vanhu vachimanikidza vanhu zvima MP zvese zvakandwa muparamendi izvi ndizvo kufosesa vanhu by force.
Forcerai ningi chete kuti apinde parliament by force. Nichi parliament chacho chese chiri corrupt. Chakapindwa nevanhu vakaforcerwa vanhu kuti vapinde imo. Hatisi kuda kumbozviona. Tuda government yevanhu vanovota zviri free. Iwe chidzokera kwako kuZambia. Zvoita zvakwana nenyika iyi zvawaita zvakwana. Hatichadi kunzwa nezvako Emmerson Mbava. We are fed up, we are sick and tired of you. Hatichadi kumbokuona kana one time. Wakavhoterwa nani? Ndiani anovhotera gudo rakaita seosina kuenda kuchikoro kuisa to be president. Wakambohwina kupi election kwawakahwina iwo kwaunoramba uchidzvanyirira vana veZimbabwe iwo. Kupi kwawakahwina election? Uri kuita zvese izvi baiginya zvinoisiwa kukubvisawo baiginya. Ndo time yacho yekuti tidhire newe. Uri tsotsi iwe. Wakaona nyika ine mvura necurrenti nemugwagwa nezvese wakati kwete ndoda kuisa direction yakadai. Nasi chii chaunotaurira vanhu iwewo kuti zano yakanaka? Chii chaunotaurira vanhu kumira pamberi pavanhu uchiti zano yakanaka? You tell us. MaZimbabwe musadzokere kumashure. Nguva yedu yekubvisa matsotsai akataurwa aya kubvira Joshua Ngoma akazvitaura, Ian Smith akati matsotsi. These are proper criminals and they are uneducated. Havatomboziva value yemunhu, vanofunga kuuraya. Tarisai nezvikafu zvirikunopiwa vanhu majeri, vari kurambidza vanhu kuti vape vanhu chikafu. Woti government yakadiyo? Haisi government, havana mahuman rights, vaigara musangwa. Ndozvavakuitira vanhu nhasi. Makambozviona kutonga kwechibhanditi kwakadaro kwakaipa kwokuti vanhu vari kuunzirwa chikafu nehama dzavo havabvumirwe kupiwa chikafu? Uri munhu rudziwe, sataniwe. Munangwagwa unofunga dairi mwana wako ari mustoks achinyimwa chikafu unoti kudii nazvo? Unoti kudii nazvo iwe? Watambudza maZimbabweans, kuatambudza inside out. Mose vakapara ndiye yonoramba uchitambudza maZimbabwe. Mose vakaita ndiye yokuti takaita maZimbabwe akaita mistake yokuvhotora matororo 1980, muri matororo kaimi. Zvaramba kupera zvechitororo, ndozvinoita materoristi chaizvo vamuri kuita izvi. Burari pastatement uchinyepera vanhu kuti tiri vanhu vasununguka. Kusununguka ani? Kana munhu achinzi apuwe chikafu ari mujeri, wauri kusunungura ndiani? Muri matsotsi mheni imi. Mahuman rights enyu akaipa masatani anofarira vanhu kuti vafe. Hapana kana caring side racomrade raunoti makomrades anopa caring yekwani? Zvokuda kupedza vanhu vange vakazvigarira munyika yavo nemaporisi enyama akanotora kuMozambique asi zvisingasenzi. Hazvisenze, hakuna politics inotorwa nevanhu ava inosenza. Tarisai zvinhu zvese zvavanobata zvese irima chete. Hapana chavanoburitsa. Chinzwa nyika dzinotaura kuti vanhu ava hatiri kana kuvaona kunyika dzedu. Munovashora nhasi here? Muchavati kudii nhasi? Vanhu vanoisa vanhu ava masanction vakaona kuti imhumidzi hadzibvumirwe kumawestern countries. Tarisai, vari kuvhara vanhu vari kuenda nechikafu kumaprisons ava naMnangagwa. Mwana wake Mbava musikana. Vana vake vakomana vari kusmagira zvinhu vasingabhadhare juti, vari kuita madiro aJorjina. Asi vana veZimbabwe vari kutaura kuti utongi hwako hwakaipawo, vakurambidzwa chikafu mumaprizini. Zvinorevei izvozvo? Zvinorevei? MaZimbabwe, gadzirirai kubuda panze. Kusvikira Mnangagwa aenda, hatidzokere mudzimba. Ndiyo ansa. Hakuna zvinopfuura izvozvo. Hakuna imwe nyika ichatibatsira. Tinofanira kutorwa naMnangagwa. Ndiyo pane ansa. Hatibvisei tsotsi. Munhu wese kana uri muZimbabwe uri kuziya nhamo yako. Nhamo yako ndeyematsotsi ari paya. Nothing else. Ndoda kuti muzive izvozvo. Nhamo yenyu ndeyematsotsi aya. Aya. MaZimombe aya ari paya. Asina basa kana nemumwe munhu.
Ana basa ni mwemunu, Emerson idodi. Mwona kumfa zipi kwa, mduku utore ya jeseka. Azi munu uyu. Azi bise itoti ina kukurumiza nyika inake. Kana toti ilipa nyika inake. Ndochi nja tromfa na kurwisa ichonjo kutu. Mbafa ivecheti. Tinenge tapeza basa. Nema na wai. Dozi lipo. Itoti. Waka wewa chiti tirimare barita iwari matoti. Ribareta anoda wote vanhu vafira majeri nenzara. Bloody bastard man. Mazimbabwe atigadzirirei kubuda panze kunosunga munangwagwa nemhuri yake. Hapana zvinopfuura izvozvo.